Amai Ava kunzi vakatukwa handina kutuka nokuti nguva yataenda kudondo kunovaiona vaisenza kuti vanhu vari kuita chihure ane mukupanzisa. Zvino ndakanyatsoona kuti mari yangu iri kutorwa naamai angu. Mushure meinge vandituka ndainga mari ndanzi kune basa. Amai Ava vakati makuda chi mari yenyu yakapera kuti ndiko vakatituka nditi. Saka ndaona kuti amai Ava zvavanditukira hazvisingatsonzwisisi. Ndikati zvamaita zve ina handichazvida. Sechihure handichazvida. Vari fishbonga vachiuya mudhamu mangu usiku vachiba hove. Vana vangu vachivadzingirira vachitora huni mupurazi mangu iva vashongedza. Hamusi kunyara here imba bai? Tiri pano havasi kunyara here. Munhu waMwari, Mwari vakuchengetedzei nekuti zvamuri kuteerera zvinotriga BP mani mumunhu. Kubva na 12 kusvika na 5 munhu anenge achiteerera nyaya dzemaponde, nyaya dzekuti ndozvuva munhu musango zera rangu. Nhasi aitendi 66 ibirthday rangu nhasi. Ndikutadza kufara nevana vangu. Ndiri muno nenyaya dzisina nebasa rese. Kwanyamaropa kunoko hakuswe madhiri, kwanyamaropa kunotongwa nyaya zviri fair. Ndosaka vanhu vakazara panzara. Vanhu vasafunga kuti kana vauya kunoko panoitwa chikimini. No, kunoko kunotongwa nyaya senyaya. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Imimi tuze kuti pakamboitonga kusvika papi wozadhment yenyu tinayo. Ava mai vakakwirira baba vachitiwo vakandituka. Yei nyararai please quiet vanhu vaMwari. Vauya kudare kwangu vakwanisa kuvatonga vandakavapa mhosva yekutuka amai. Ndavapa mhosva yekutuka amai pakati pekutaurira pandakadzoka kuti kutuka kwako kwakatangira papi. Kwakatangira pakuti baba vaiti amai ava vana kundibhadhara. Ini ndokutora kuti kana zvakadaro imi muchimbodzokera. Imi baba muchienda motsvaga mapepa ekushandana kwamukaita naamai ava. Baba munozani? Tichaona ndoro. Inini itashongedza. Muchidzokera kuna kumba next week modzoka. Tenderera mberi nedare imi makabata umbo kuratidza kuti makashandira amai. Nokuti amai ava ndakapedza kubhadhara. Ini muri kuti handau kubhadhara. Saka zvinotipa kuti tisu tizive umbo inhau yemacontracts nemasainyirano. Asi mimi ndatobata ekare nemhosva yekuti makatuka amai ava nekuda kwemashoko enyama ekutaura. Bongo. Taurako. Saka izvozvo zvakaita kuti inini baba ava ndivape murango wekuti vabhadhara amai ava $150 pandakapetera daro. Baba vaifanira kubhadhara mari kupera kwaApril. Baba muna May vakauya vachiratidza kuti vairwadziwa, vakatanga kutuma vakadzi vavo. Ivo zvakare ndakavaona kuti miri yavo yange isina kuita zvakanaka. Amai vanga vakuda claim yekuya kuno kwanyamaropa kudaro. Inini ndakavadzivisa amai ava. Vakati amai hazvigoni kuti musungise munhu ari kurwara. Munhu mukupemere mimi nyaya mimi atorwara, ndakamuona inini. Zvechokwadi baba vaiti vakumadziva muhospital. Hamungakwirire munhu dare munhu iye ari pabhedhi, zvinofamba sei? Amai ndobva vanzwisisa mira aya dzavezi ndaida kuti mutaurirane kuti musungisane mavanhu vakuru. Ava baba vari kuchipatara kumadziva pakuzotaura kwavo kwandiri vanoti ndopa vakafunga nyaya yekuya kuno kudaro. Saka inini handizi witness wenyaya yavo vakakwirira kuno yekusabhadharana. Ndiri witness yenyaya yekuti baba vakatuka amai ava, ndonyaya yandikatonga mudare. Asi iyi yokuzoratidza kuti ava vana kubhadharwa yakabuda pakutonga nyaya. Alright. Uyo secretary.
wazvinzwawo murume bia ndikuzvinzwa amai ava vari kunzi vakatukwa handina kutuka nekuti nguva yataenda kudondo kunovaiona vaisenza kuti vanhu vari kuita chihure ani mukwanzisa zvino ndakanyatsoona kuti mari yangu iri kutorwa naamai ava mushure meinge vandituka ndainga mari ndanzi kune basa amai ava vakati muda chii mari yenyu yakapera kuti ndiko vakandituka nditi saka ndaona kuti amai ava zvavanditukira hazvisingatsinzwisisiki ndopa ndikati haa zvamaita zve ina handichazvida sechihure handichazvida ndoshoko rakabatwa neava vatongi kuti ukatuka munhu kuti wakamuudza hure handina kuudza hure nekuti ndakaramba kuti zvataita zvechihure handichada hamene kuti kutuka here kana ndaramba zvataita zve handichada hamene kuti kutuka ndaramba aiona kubva musi wataura nyaya yeshuwa shuga yangu ikuramba yakakwiya zvokuti ndikuramba ndiriwo muchipatara nenyaya iyo mari yangu ya 2010 kusvika iye zvine 2026 16 years havasati vandipa chigumbu chavakwirira dara amai ava ndechekuti ndakakumbira lift muna macho amai ndikukumbira lift madzimai angu havasi kunzwa zvakanaka ndakabata dho ndikuziva makanituka kuziva makanituka makandiudza hure orati endai zvenyama munoti ndiende ndauya nemi here orati vhai munoti ndivhai ndauya nemi here ndobva ndadzoka ndikati kopa chivado tingataura tichiti kudii asokadza muziva makandituka here ndikati panabadivirira ndobva ndangoenda ndonyaya yavakwirira dare yokutukwa 2019 ndopa vakachema kopesa apa vaidii kuti kuya kuzokwira darapa kukumbira lift chete ndiri nyaya yasvitsa muno saka akazona kuti ndachenjera manje mari yakatora iye ndairambira handisi kuda ndoshoko kutarwa hangu vakatuka munhu ndakaramba zvataiita taurawo munhu wamwari tiri pano sevanhu vakuru vachena misoro vakuseka mashure vana kwatiri changamira hamusi kunyara here mbaba musavanotaurai neni chete tiri pano havasi kunyara here kuti tiri muno nekuti ndazoita munhu ari singo vanhu vese madzisingo vari mumashure mangu murambe kunzi mahure manzo anenge kuti hure ndaunomhangara kwanyamaropa kunoko hakuswe madhiri kwanyamaropa kuno kunotongwa nyaya zviri feya ndosaka vanhu vakazara panzava vanhu vasafunga kuti kana vauya kunoko panoitwa chikiliri no kunoko kunotongwa nyaya senyaya baba ava ndichivazi avagare kure neni mama vanogara 300 meters away sabhuku vari pano muvakidzani wangu inini society iri kuti chiiko ichinzwa isusu tichisekwa nevana takaenda kwasabhuku dare rekwasabhuku rari nevanhu vakuru ivo ndo vakauya nemukomana aitora odiyo yacho ikatenderera muvhileji vanhu vachiteerera zvaitaurwa mudare naivo vashongedza munhu mukuru tiri kudzidzisa chii society yedu vana ava vari kudzidzeiko mambo ndine 3 sessions ndichiuya pano ndakateerera munhu wamwari mwari vakuchengetedzei nekuti zvamuri kuteerera zvinotriga bp mani mumunhu kubva na12 kusvika na5 munhu anenge achiteerera nyaya dzemaponde nyaya dzekuti ndozvuwa munhu musango zera rangu nhasi aitendi 66 ibirthday rangu nhasi ndikutadza kufara nevana vangu ndiri muno nenyaya dzisina nebasa rese izvi zvivhitivhiti izvi zvinokanganisa inini my business mashamwari rangu my family ndine zvinhu zvekuprotecta imimi vaivai vanouya kwamuri vachiti makazobuda kapatv mune muchikumbira ndakabuda patv muchiziva damage yamaita baba vaishanda paprize randiri inini vachishandira murungu vanoziva prize rese kona dzese
ndaigovatora kuti muenzi ndichienda navo kumudhemo ndichivarakidzei ivo varivo vaishanda papurazi pa murungu aenda ndakauya ndini ndakaita kupedzisira kusvika papurazi vava vari fish bonga vachiuya mudhamu mangu usiku vachiba hove vana vangu vachivadzingirira vachitora huni mupurazi mangu iva vashongedza ngavaregedze kunditi inini ndine tsvina mambo maishongedza vanga vari shamwari yemunin'ina wangu vakazvipupura munomu tadzokapona vakati yanga iri shamwari yangu shamwari munhu waunoturira masikireti ako ese inini ndine shamwariwo yangu yandoturira masikireti maishongedza muri munhukadzi amuuye munomudare muchitaura zvamaitaura murume wenyu hana kuchena uyu zvamaiudza munin'ina wangu nezvavaita nevakadzi vevanhu nevasikana veku10 zvakazoita kuti muzore zvekubleacha muchida kumecha vasikana veku10 mambo ndiri kurwadziwa nekuya panapa I've got a lot of things to protect andiuye ndindirudzwa ne$150 nemunhu ari kuclep nekuti ava sabhuku vakamuti ngabhadhira 150 ye yazodzoka nerwese iri kuya kuno saka inini ndoda kuziva mambo kuti kwasabhuku hakusisina basa here nekuti sabhuku vakatonga nyaya vakapa mutongo wavo saka toti chii ukauya uku kwasabhuku wobva futi nerwese iri wouya kune mamatani nyaya dzinopera no kafunza iri kundirwadza inini mari yangu yakasara kune vava $150 kukwira kwavakaita kwasabhuku ava ava vada kubhadharwa $150 iri suppose kuti ivo vandipe yakasara pabasa randakaita ndosaka ndakatini nanhu azvidaro chiregewo ndiende kumatarara kumberi kana anyamarwa ndiri techa ndinotecha ndakaita teching dzimba dzara kutogara izvozvo 2010 nazvino ndobasa rachikwerezi 150 chamuzinobhadhara pakasara 150 sandasanda pedza kupiwa chimbonzwai vakaita basa rekumba kwenyama vakauya vakaita izvozvo zveteching izvozvo inini ndakuda ndandiri kunze kwenyika iyi basa mwana wangu anga ari paprasi kukauya 560 bags dzefertilizer gonyeti rakazara rikaofloda ivo semuvakidzane vavaona chi fertilizer nemumarinongofamba kakuti mumapinda chi fertilizer vakauya vakaona mwana wangu vakati inini 150 ye yasara dai mandipa fertilizer vakawekerana nemwana wangu vakapanana mafertilizer zvikapera kuroti makavabhadhara ndakavabhadhara vachitora chenye mafertilizer ndakavapa nemafertilizer vakazouya vakukumbira papera makore vakauya vakatora injini yangu 28 horsepower yanda ndisina kana mboshandisa vakatora injini iyi vakaenda nayo ikadzoka yakafa yafa injini ndikati komazodzosa injini isina kugadzirwa sei tikanzi inini ndakatozodzoka kubva kunze injini yangu riyafa yangodzorerwa kumba iri nyuwani ndinokubvunza iwe murume dyako waenda pamberi pasabhuku sabhuku avakupa chadini unofana kubhadhara $150 ndiwo mutemo ka wakabhadhara handina kugutsikana nazvo baba nekuti ndakaona kuti ka alright amai ava kuna sabhuku handina kuda kubhadhara nokuda kwokuti mari yangu havasati vandipa mari yangu $150 ndokuratidza kupatazvizwa madzosati patabvunza amaya vachiti shuwa makashanda kumba kwava asi mashanda kumba kwava nemiri kwamazopiwa fertilizer fertilizer ndikapiwa saga rimwe chete nomwana wavo ndichiti kwaamai vakauya here amai havasati vauya ona kandozhezha riri kufamba todii mukomana akati ashongedza zvondochita ndokupai saga 1 amai kana vauya imimi vataurirei boy asi inini chavataurira ndikavataurira vakati imimi mamusei sakoze kupuwa fertilizer namwa ndikati aiwa ndiye akatoti unofanira kutora chi 1 saga animaona masaga avakutaura vakashandirirwa nomwana wangu ndofunga ava vanoziziva vaita kuti nyaya idzi dzisangane pasabhuku avataura mwara chimbomira imesi muri kuti kudini nyaya
Ndio zvandikubvunza kuti muri kuti kudii naye? Vatarisa amai akutaura kuti akapiwa pesa akapata kwakawo. Epetera yakudzoka ndakapiwa zakariboyo. Vasina kuenda sabu kudai vakasina kuti bhadhara 150 avadai vanga vakati vanzi bhadhara 150 zvopa vakati nofanira kuita ukuriti zobva yaramba kubhadhara ijajimenti yasabu kana dai vaiteerera dai vakabhadhara 150 yasabu vochiti zvainini sabu kunde akaenda kunokirema yangu mberi yekushanda kwandakaita ndouya iri hwai asi bhonya yedu but vakashora sabu hakuna munhu anoshora sabu tise bhuku anotapura Ndaenda kutaura kumberi pababa nyonga madzimai vangana kupopora ndapedza dare ndakataura ndakati baba mukuratidza kuti judgment yandakupa ine nyaya yandatonga iyi hamuna kugutsikana mashoko yandakayataura saka ndachikumbira kuti musasaine bepa rangu mubva manyorerwa kuti muende kumberi kudare rimwe iri kutongei imimi nokuti ndaona hamuna kugutsikana komiti yatonga nyaya ichiripo pasina amedza mashoko pasina ati akuzvenga ababa wakati pamusoro isabhuku ndagutsikana nyaya ndinobhadhara ndobva vasaina ndakakumbira nguva Alright. No, mbomira ndikutaura nini? Ndikutaura ndachitaura nini? Sorry telefone. Hello? Yes, taura ndinda. Ndikutaura nemimi. Ndati muri kuinzwa sei? Ndaita muono kuti pakatombwa nasabhuku pachinzi 150 avabhadhara ava vaifana kubhadhara 150 yekutuka pavakati ndakashandira ava sabhuku achiti handisi kuona evidence kuti makashanda wenombo ava dai vasina kuzogutsikana nenhau yepayment yavava yekushanda dai vauya kunoku vachipindura payment yako yekushandira vachii ava vakabhadhara mari yekutuka sabhuku ndaifunza kuti daiti nyaya yavo iri zvino vari kudzisanganisa nyaya dzikazouya dziri tu munokuda kuti havana kautsotsi tokusada kubhadhara No, teerera unzwe zvakutaura ndizvozvo, but problem iri papa ndeyekuti pane inonzi public relationship, kuzvinzwa ndo yakatanga kufamba. Vana vanogara papurazi machete sabhuku paakatonga kuti 150 uyo achitaura kuti ndakashandira amai ava ndifana kupiwa 150 unapano nyaya ivi muri kuti munofanira kudzipasanura kuti iyi mire haimire uzati sei isingamire kuti munzwisise pano nyaya kuti ndibvunze ndobvunza ivo vari 2 asi ndobvunza mumwe Shongedza ukambopiwa here injini naamaya ukaishandisa ndakashandisa ukaidzorera ndakazodhorera yafa nyarara zvatokwana izvozvo ndozvandachita izvozvo. Kana muchirarama mucommunity musatarisire unoziva here kuti ngatidzokei pakuti tiri mudare munomu patinobuda tichienda kumba unoziva here kuti dare rese iri hariveringe zvatagona rinoveringa zvatatadza napano nyaya right panga pano nyaya ndepekuti pada kudzoka padziri kuda kusangana uyu paakatonga nyaya achipedza kutonga nyaya vese vakadai ava pana aifana kuya kuno vaifana kugara kumba kwavo kupi ikoko sei teerera pano nyaya wadzwa here makore ari kunzi 20 chii ndikuda kutaura 2010 ndo pakasenzera uyu amai ava unonzwa zvoita nyaya 2010 nhasi 20 chi 20 pane makore mangani tikataura tinoswera tobata tukono tumwe tusingaite singashande tese tiri varume tinoda vakadzi tese tiri varume tinokonza unza pano nyaya
right? Uyo ari kuti amai vaida kundirepa unza zvaari kutaura ndozvaakataura ndopaukazo ndiwo kabudisa tsamba kaiwoka kuti ndiani akaita kesi right uyo aiti amai vaida kundikanganisa ava ndozvavaindikwezvera kutama unzaka toda kumutaura chinhu chokwadi kana kedebu yasvika zvayo yokuda kudya nyika yokuda kudya pasi iwewe taenda tese kuti waenda kutamu iwona nomukadzi tikupe mukadzi panapa iwe waenda naye kutamu tikutaura nyuku chinonzi chokwadi waenda kutamu unomusiya here aiwa unomusiya here kufunga kwako panokundika here kana ukatita munamato worudzi right tidzoke pamashure adamu zvaatikaita kuti azodya muchero wokuziva chichange chaitika muchero wokuziva wakadyiwa sei uyu paakakanya nyaya yake ndepekuti unonzwa nyaya ndepekuti mukomana we1 2010 paakaita nyaya yake aifanira kunge akatora nguva yakati kuti kwete nguva refu akaita nyaya yake akatopedza papi ipapo dai isina kuita dambudziko now nyaya yapapa ndeyekuti sabhuku naShongedza havachafa wakawirirana nokuda kwenyaya iyoyi chikonzero ndichazokutsura pamwe pano pandozokudzidzisa handikutsuri vadiki ava varipo ndoda kutokudzidzisa sasabhuku kuti apa panoitwa so panoitwa so uye hachatombofa akaiwirirana nouyu vazoona ndoambokubvunza chikwere tinochikwere chinobhadhara nairi zvandoda kungotaura ndoda kungopedza nyaya ndakadai so amai mati muna makore mangani 66 taiso maoko aiteso anyungudika ari kukuchengetai ndiani ari kukuchengetai ndiani nguvenyi yekufa ndeyani nguvenyi yekufa ndeyani ndiyamwari mirirai nguva yamwari musadye zvokuda kudya zvinhu zvisina basa siyanai nazvo 150 iyoyo yakataurwa ichinzi 150 iyoyo ndakanzura dismiss endai mugara kupenyu wenyu kumba kwenyu makanyarara pamusoro idare ndinoda futi kuti ndijekese pamwe dare rakatunga kuti 250 ini no ndakutopedza chiregera mwanangu rega ndipedzesa nyaya zvina basa izvo tikati ngaidzike teerera ndinotaura ndida kutaura kupedzisira tine zvakawanda zvatakasangana nazvo kana muchirarama so mukurarama nokuda kwaMwari ndiye ari kukuchengetai upenyu hwako hwokurarama novana vako ndo hwako zvimwe zvese hazvina basa nomo shongedza. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives.